Evangelist will share the gospel of the kingdom. And Father, we thank you for your grace and your favor. Instruct us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The angle of prayer when I'm starting. Later, to test it, you're comfortable. That is, instruct us, correct us, and now to correct them, which means I'm just like you. We are all learning from God. We need to improve and do the things of God. I know why I'm saying this. I know why, and sometimes you pick it later. But is a double-edged sword. And I read it helps me, it builds me, it corrects me. So, Acts chapter 9 from verse 32. As Peter traveled about the country, he went to visit the Lord's people who lived in Lydda. There he found a man called Ananias who was paralyzed and been bedridden. Peter said to him, Christ heals you. Get up, roll up your mat. Immediately Ananias got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. Apa Peter anakuparidza wakaita miracle and people turned to the Lord. Inenge era pamazuva ekuparidza kwemazuva ano. But those arataura rati Peter wakaporesa Ananias and people turned to the Lord. Arina kuti Peter preached. So sometimes ana Peter vaita oma era wanga vasingaparidza vaingotenda utsaona nemamiracles. Saimwe page yekubvisa. Mama miracles kana. Amene unaro kana unaro unomboverengawo. There he found a man called Ananias who was paralyzed and bedridden for 8 years. And Peter said to him, Jesus Christ heals you. He got up, rolled up his mat. Immediately Ananias got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and he turned to the Lord. No preaching. A miracle turned people to the Lord. So there are times you are offended by those who are doing miracles. They must preach. Sometimes some people can turn to the Lord, just like these people in Lydda and Sharon. There are some people who are used by God. They can turn to the Lord. So there are times miracles they can offend you. But the one who does miracles is the Holy Ghost, not a person. So whenever you are offended by a miracle, you are offended by the one doing the miracle, which is not a man, but the Spirit. Prophet. So there are times you I don't know why I'm saying this. I know. So I'll read what I would like to preach. So in Joppa there was a disciple called Tabitha, in Greek named yaDocas. She was always doing good and helping the poor. About the time she became ill and died, and her body was washed and placed in the upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to urge him and say, please come at once. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing the robes and the clothes that yaDocas had made while she was still with them. Peter said to them, go out of the room. And he knelt down and prayed. Turning towards the dead woman, he said, Tabitha, got up. She opened her eyes. Seeing Peter, she sat up. He took her by the hand, helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them.
This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with a tanner called Simon. Kune mukadzi waita zvakanaka kwazvo wainzi Tabhita kana kuti Docas, waipa vanoshaya shirikadzi nenherera. She was doing good, helping the poor. She got sick and died. Ukada kuzvibalansisa vanhu kazhinji munhu akawira ndambudziko hombe vanotresa kuti ndofunga ane zvaaita wrong kumashure. Even good people, they die. Ndozvada ndingodriva kwauri. Even good people, they die. Death is one of the things yekuti kana ukachinja church unonofira iko. Munonofa chete. Even pastor wenyu anofa kana nini chafa. Death is one of the things yekuti usanyeperwa. Chimwe togona kuvharana, but death ukapinda church hombe unofa. Inoita zvemari unofa, yakabroka unofa. Death is so dangerous. Unonofa muri kuchechi chaiyo. So Tabitha kana kuti Docas, she was a good person, but she died. Pane indakarirwa nema doctrines yekuti ukaona zvinhu zviri kuita mushe, you have messed up somewhere. But there are times yekuti Zachariah na Elisa, Bible rinopupura kuti they were right standing before the Lord. But Zachariah and Elisa vakasvika pakuchena musoro vasina mwana because Elisa was barren. Yet they were priests serving the Lord, right standing, righteous before the Lord, but they had an issue. So don't misjudge people with issues from your own carnal understanding. There are some people who are right standing before God, but they still have issues. Zachariah and Elisa, they were right standing before the Lord, but Elisa was barren. Docas, she was a good woman, giving to the widows and the poor, but she died. Afa church ndokubva yagara pasi yatora chitunhu yakaisa muupper room. Zanzi paprocess iyo yekuti vari kuronga kuda kuviga nekudii ndopavakanzwa kuti kunzvimbo inonzi leader Peter asvika ndokwaari. Vanhu vafirwa naDocas pakati pavo, they were believers, vatendi, vanhu vaMwari, vanonamata. But Docas paakafa vakufunga kumuviga, vakanzwa news dzekunzi murume unonzi Peter ari kuleader. Peter was an apostle by title, a believer as well. Vanhu vafirwa nehama yavo inonzi Docas, they are also believers. But they don't have the anointing or the grace to pray over the dead. But still they are believers. Sometimes the challenge we have, they not the grace to do what you do. Not serious. Satanist. Just to not in the kainga makwaye kwa Israeli akarasika. Kurasika akuite munhu beri. Unenge uri kwaire kwa Israeli rakarasika. Lesser information ine mutendi amuite musatanist. Inomuita mutendi unonida more improvement. Haana kubackslide nokuti azive zvaunoziva. Mutendi but asati akuziva zvaunoziva. Mwana wegrade 1 mwana wechikoro. Form 6 mwana wechikoro. Form 6 autore grade 1 kuti vasingafunda. Anotofunda but afunde zvaunofunda. And asi pazera rauri. But pakanzi vana vechikoro mira yapo unomira nema grade 1 uri form 6. Ndamboita iron out identity yako as a believer. Ungadu kudaro usingapinde nesu church. Ungangodaro tauro zvakawanda pauri. But as long wakagamuchira Jesu sashe uye muponesi weupenyu hwako, you are a brother to me. Ndikutaura kuvanhu vari kingdom minded, kwete vanhu vakapindwa nechurch. Vanopinda church but vakapindwa naKristu. There are two different things. Kana vakapindwa nechurch munhu asingapinde nemi asi serious ende anamate. Achanamata kana kupinda kwenyu. Zvinoita sekunge makaudzwa kunzi Mwari anopindawo kwenyu. Saka kana uri mwana muduku nemabeliefs ari strange. You don't treat munhu ari born again as a brother. As long as asingapinde neunotomunyengetedza kuti but dai mabva ikoko.
Jesu aitaura nemukadzi weSamaria akati nguva yakwana yekuti Mwari anamatwe uye anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Mumweya nemuzvokwadi is not a place. Mukadzi weSamaria aiti sitonamatira pagomo, imi munoti kuJerusarema, saka toziva kuti ndezvipi. Jesu ndokubva apa anza inopruvha kuti vese vanga vari wrong vekugomo nekuJerusarema, nokuti the place is no longer a place in the natural. It's a place in the dimension of understanding spirit and truth. Right. So mukadzi uyu wafa. She's a good woman. Wafa. Vanhu mabelievers vafirwa. But they don't have the grace to pray for the dead. They can mourn, they can give a proper burial. But this person, destiny yake muna Mwari, ane another lifespan. Kana church yake ya developer chinhu chandinoti humility searching. Tavakanzwa kuti Peter ari kuleader. Vakati let's stop the burial. Let's send 2 men to bring Peter in our midst. Aunozva pachechi ipapa zvimwe nguva pane mabhishopu aripo. Pavakanzwa kuti tumai vanhu kunoshedza Peter. Vamwe vakafila a threat. Kuti manje Peter akashedzwa munhu akamuka anobuda yedu. Anotozopinda paPeter because yedu yange ichida kumuviga. As long kana kuchine mufundisi unoda kudefenda vanhu kuti vanhu ndevake. Is a dangerous man of God in the kingdom. Why? He will kill people. Dai mukadzi uyu pasina kutumwa vanhu kunoshedza Peter akayaka unamatira akamuka. Aivigwa neimwe church. Yet mu kingdom yaMwari kune mumwe ane anointing to raise somebody ari mu different church. The kingdom of God is more than a church. Christianity is in your fellowship in attendance with brothers. A personal relationship with God. You can be a Christian usingapinde nesu. Possible. Unotoita mukristu usingapinde kwedu. Possible. Inzwa vadzidzi vakamboenda ripoti kuna Jesu kuti ishe taona munhu achidzinga madhimoni tamurambidza nokuti hasi mumwe wedu. Statement yawo inzwisise. Zvanzi taona munhu achidzinga kureva kuti ari kutogona ende madhimoni acho akutorova pasi. But isusu tazomurambidza. Chikonzero apinde nesu is not part of us. Jesu akati kudii nokuti vari kutaura they are the 12 disciples. One and the 13 and the ballista up. But chinzwa Jesu anotsigira munhu asiri mulist kuti ai wakaona achidaro mumwe wenyu. Iye asiri mukuru kuchechi kwedu. He is not against us. He is for us. Saka ukacheka bhuku rekuchechi kwenyu pamwe handimo, basi ukazocheka mumaindi yake nepfungwa yeMwari yedenga pamwe ndirimo. Asa there are times yekuti une vamwe vanhu vekuti nokuti hauna kumunotisa mubhuku rekwenyu. Ishona yakanaka bhuku rekupi kwenyu kwete rekudenga rekwenyu. Asa ukava open that way uno understand izvi ndo zvekwedu kwete kudenga kwedu. Izvi ndo zvechechi yedu ndo vanhu vanopinda kwedu kwete vachapinda kudenga kwedu. It is concerning your brother. Taona munhu achidzinga madhimoni saka mweya wekuti munhu apinde kwedu haana mati hauna kutanga nhasi. Wakatanga even with the disciples of Jesus. They were offended by somebody ari kushandiswa in deliverance for havasi kusaiti kwemadhimoni, but havasi kuda kuti adzingwe neumwe munhu kuti vada kudzinga vega. Ivo muridzi wemunda achiti munda wakakura vacheki vashoma vakutocheka umwe mucheki. Unoziva kuti iyi spirit haisiya nhasi. Ukazwa taa kuchekwa panapa ndezvekudhara. Kuchekana baba. Kumbomisa kucheka witi yacho. Kucheka mumwe mucheki. Basa raMwari rakakura zvekuti I will never preach to everybody. Even in my entire lifetime. Kana ndikararama kusvika 100 years, I will never preach to everybody. Kana ndikararama 200, I will never reach out to everybody. Ini Mwari achindidana haana kundidanira munhu wese. Ane vanhu vaakandidanira. Saka achindipa access kuvanhu vacho. Anonoona vamwe vachipfuura so. Handimbobatiwa kuti manje ari kupuresenti Chirova ngaaende. Anodanirwa munhu wese. Kana pressure kana. Vaakandidanira handivamisi unoona vachimira.
Dozi ndiye akati inzwa iwe. Vandiswa. Hear me very well. Docas wafa. Church zanzi yatogeza mutumbi. Ukaona vanhu vageza mutumbi vari muprocess yekuda kuenda kuburial. But in the midst of the process yekuda kuviga munhu, zanzi vakanzwa news dzekunzi Peter ari leader. Who is Peter? Is one of the great men of God, a general. Munhu akasiwa na Jesu achinzi an apostle. So pano pane mabelievers, but vanzwa kuti somebody wakawanirwa nyasha to become an apostle is close by us. Haasi apostle wepachechi pano, but ndiye apostle mukingdom yaMwari. And pano tinonamata Mwari. Denomination is not a barrier. We are open-minded concerning the kingdom. Oh, ukanamata kuti Mwari mutsai vanhu vanoparidza zvokwadi nyika yedu ipone. Wati Mwari mutsai vanhu. Vanhu hazvive vanopinda kwenyu. Obatsirana uso. Zvinoreva vanhu. So Mwari unogona kumutsa munhu kuAnglican. Imakanamata chechi yese muri Zayoja kuti Mwari mutsai munhu. Problem yaMwari haite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. Iye anoita zveumambo hwake. So God can raise somebody from Anglican. Yeti pamakanamata muchitsanya makanamata seZayoja. God Mwari haapushwe nechurch, anopushwa nekingdom. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, not thy church. Umambo waMwari huri greater than a denomination. Kurekuti sometimes Mwari unounza answer muZimbabwe. Tanamata machechi esa, onza answer kumunhu anopinda apostle. Unaona kuti haisati yauya. Toda kuti kana Mwari areza munhu arezi munhu kwedu. Because tinoona nechechi katisona homeris, tinoona nechechi. Saka chese chatoda kuti Mwari aite chine chekuita nechechi. Especially here. I will help you the mindset of the kingdom. Acts chapter 8. Muranda wakanda asabva kuchechi. Jerusalem. Akudzokera kunyika kwake kuEthiopia. Achiverenga Bible asingarinzwi. Ari mugwenga. Mwari vakamutumira Philip. Remember kuti munhu haasi kubva kubhawa kuchechi. Mwari ndokubva vatuma Philip. Ko Mwari vakadi kuti hano ndichaita kuti kana uzodzokera kuchechi vakuparidzire. Good. Mwari vakatoundestanda kuti Philip is a kingdom man. Zvekuti preaching yake haina maboundaries echurch. I can send you to an individual in a desert, not to the church in Jerusalem. Kuchechi kuJerusalem yanga iriko. Hapana pandakanzwa Philip achiparidza muchechi kuJerusalem. Ndakanzwa Philip atumwa naMwari kumunhu akuda kuchechi yekuJerusalem achiparidzirwa mugwenga. Murume uyu Philip apedza kuparidzira munhu abhabhatidza munhu. Philip haana kuti saka munobata muri kupi. Bible wrote after Philip abhabhatidza munhu, the Spirit of God took him away. Disappear. Why? Nokuti chiri more important haisi relationship yemuranda wakandase na Philip. Relationship yemuranda wakandase na the truth of the word. Zviri right kuti uve nenhamba dzamufundisi. Chakanakisa kuva nezvokwadi yaMwari mauri. Nokuti nhamba dzavo dzimwe nguva dzinomboti is not reachable. But God is always reachable. Mufundisi vanomboita busy. Mwari haite busy nenyaya yako. He neither sleeps nor slumber. Ndopanda kuzonzwa musongo yaiti nhamba busy. Haite busy. Iye chaiye is ready to answer you anytime. Ndozvinoita kuti ave nequalification yekunzi Mwari. Anogona kupindura vanhu 1000 at once with different cases. Ndozvinoita kuti anzi Mwari ndokushamisa kwake iko. Anoita busy ashamisa akafanana neni. Ukandifonera pampacho ndiri busy, but Mwari haite busy nokuti akasiyana neni ndiMwari. So muranda wakandase wakanoshumira munhu mugwenga akabhabhatidza munhu. Munhu haana kubhabhatidzwa kuchechi, akabhabhatidzwa muroad. Muranda wakandase atumwa naMweya Mutsvene. Kuda kuti pamwe pacho Mweya Mutsvene unogona kuziva kuti wabuda hako muchechi but uchiri empty. Jesu mukukura kwake 12 wakambopinda muchechi. Ndonga ndokubva ashayiwa mukana paPassover. Mai vake ndokubva vadzokera naJosefa kumba, usvika kumba ndokuona kuti mwana hapana.
pavakadzokera kujerusarema kuchechi vakasvikomuona ari muchechi pakati pevakuru zvanzi achitaura zvine wisdom vanhu vachishamisika nazvo. Yeti vanhu vabva kumusangano vakadzokera kumba, but pavakazodzokera futi kuchechi vakasvika Jesu ari pakati pekurova. Kunoti musangano wevanhu unogona kupera, but Mwari achiri kuda kusangana nevanhu. Kunoti vanhu vakabhenefita pamisangano yevanhu vakasara, nokuti chechi yakatanga pakapera musangano. Usatogona kusangana na Mwari wacho. Tinogona kutoronga musangano kuti kumarondera tinosangana nawo, but na Mwari wacho hatisangani. Vakadzoka vakasvika naJesu achishumira, achidzidzisa. Kwanodzidzisa sei musangano wakapera? Wevanhu ndo wakapera. Mwari unogona kusangana nevanhu at any time. Mwari haana program yeconference. He can have a conference with you on daily basis. Hamirire kuti muchazoronga date reconference. He can meet with you. Church inovhura na 8 kuseni Sunday kuti mupinde. Mwari anenge akatovhura kudhara. Church yopera kuma 4 vokiya, Mwari achiri akavhura. You still want to speak to people. Kureva kuti okay, I'll leave that one. So Docas wakafa. Process yeburial iri kuitwa chitunwa ndokubva chagezwa. Uzakugeza chitunha akuita kuti chitunha chibenefit. But it's a good thing. Usapani pamwe pacho kune vatendi vekuti vari kukugeza, but vari kugeza chitunha. They are not raising you. Vari kungopolisha problem iyoyo. Uchaigwa wako but unoigwa wazorwa lotion. They were washing the body of the dead. These are the kind of believers. They don't have the grace of the anointing to raise the dead, but they can wash the body of the dead. There are times you go to change, but women are no church, dear Mary, no bad. There is one market in no yard, the good end and the Philamuno. The church ain't over. Kuti zvese zveupenyu unoti azviite chasara kufira yamanu muchechi muno. Indoida ndikude ende ndofira muno. Kuti pazvinhu zvese chaakafunga pakunamata kutsvaga chechi yekunofira. Wete yekunosimuka arimo. Kuti sometimes pamwe anotoziva kuti hamusimuke munhu. Acts chapter 3. Murume aitakurwa achinoiswa pabeautiful gate. Vamwe vachipinda muchechi, iye achisiwa pagedhi rechechi. Murume uyu anenge ane better revelation than vanhu vanopinda chechi. Nokuti iye aitoziva kuti pagedhi reKristu ndo pangatochinja life yangu than mukati uku. Ende kupinda kwenyaya life yake yakachinjira pagedhi. Akatoziva kuti apindai mutandari siri pano. Kuona namabuda. Inyu, kuti my turnaround is outside. There are times that you are limited by church. Where is God wants to change your life outside the church? And I would Buddha, but sometimes be alert spiritually. God can change your life outside the church. You think of Paul and it's all night hour 5 gig. You think of Shanzaka Donna Pans, Papa, I mean, a table story I can do the pants. Paula can Dakamunamati Rakamuka. Brought in a Muchinda White or Sandika Donam Church, the film church. Marika Shinja Nega Basapans. Okay, research a book. Most of the miracles were done outside the church. Three-quarters of the miracles, if not all, they were done outside the boundaries of a thing called synagogue or church. God is not limited. He can do things outside. So church ya feel when him cut to yaDocas. In the Shaino go now. Geza chituna. They were washing the body. Dopa wakanzi kwakuti Peter is in leader. Vakuru ndo vati mbomira zvebheri wakomana. Sema tawo pasi. Tumai varume 2 vaende kunoshedza Peter pa leader. Varume ndo kubva mhanya vakanonena Peter akauya. Peter akanamata nechituna chikamuka. Number 1, chaita kuti chituna chimuke. Kazhinji tinongoti because Peter akauya akanamata. Is the kind of humility and understanding of the church yaipinda yaDocas. Nokuti yakanzwisisa kuti isu zvokunamatira achimuka hatigoni, but hatigoni kuviga munhu kana kune mumwe watinotenda kuti ane anointing inodhira nezvakadai. Problem yegeneration yedu taita ana baba.
vasingade kuva open to the things of God. Vanoti chese chavakumbikana achiitika. God can use me in certain areas, but he can also use others in certain areas. I love this example. It's a good one. When wangu paita form 4 akauya nebhuku akati dedi ndiwekerei ndakati maths dzinondinetsa andina kuti dzinonetsa. Statement iyo iri open and ine wisdom inoita kuti mwana wangu asadrope maths nokuti ndamuisa understanding yekuti dzinotoboneka but inini mudhara wako dzaidivhara. Hapo pamumba chiri hakuna baba wakadai atiite baba asikagone ndoramba ndiri mudhara wacho asikanovharwa nemetsi ende kuti chimuka kana kuti mamuka sei dead hapo kutarisira pasi nokuti augone metsi. Why uri baba vari so open kuti nyangwe chiri ndisingachigone you can learn from others and make it in life. Handina zvese mwanangu sababa wako ndine school fees but pametsi apa ndiregererewo izvandogona wese father and azonditarisira pasi kuti because mudhara wacho agone metsi saka hausisiri mudhara waplus. Ndo madhara acho iwo asikazive metsi. Why am I driving this fact to you? Church yaDocas was the best church. Why? Ine vanhu vanoziva kuti kana tafirwa nemunhu tanzwa kuti kuna Apostle Peter with the higher anointing and grace, we cannot bury our own dead. We need to swallow our pride and call another man to do a certain level of a miracle in our midst. Saka uchiona kuti kwenyu hazviite kuti vakoke vamwe vanhu because muri vanhu vemufundisi wenyu anotya kuti pakazoyeyo munozoenda neiyeyo nokuti muri uvaki. Kune munhu anotya kuruza vanhu. Pastor anotyira vanhu vake kuti vanhu vedu vanozoenda. As long uri munhu wechechi kana munhu wevanhu, I'm sorry, I need to help you this understanding. Iwa munhu womwari. Problem yevanhu vedu ndeyekuti mwana wako akaenda grade 4 ari grade 3 haupopoti kuti wapanduka. Improvement. Kuenda another grade, another level hakusi kupanduka, kusimudzirwa. Vanhu vaiva vadzidzi vaJohani pakauya Jesu, Johani paakati rogwana robvisa zvinhu zvenyika. Andrew akaenda kuna Jesu, Johani haana kupopota kuti wakubuda chechi yekudhara yemakore ako. Kana mandiratidza somebody who can deal with my sin. Thank you for that. Amuite musatanisi, munoita a man of God who is humble to show people the truth. John wakaruza vadzidzi vakaenda kwaJesu. John aide kupopota kuti vanhu vangu vaenda. Inyaya yekuti ukanzwa anochema kuti vanhu vaenda akaona vanhu anoona dhora haoni masouls. Angatopurifira kuti nekensa yako ufe usina kunonamatirwa kuPhD nokuti uri wedu. Ukanoporera ikoko unozoenda nemari yacho saka bheta ufire pano. Ende zvechokwadi uchafu. Vanhu vari kufamba chechi vari kufa nenyaya dzinogonekwa pahefaya. Ndikati inini ungazondiri kuzvipika kumwe. Kune varume vakawadirwa nyasha yekuita zvimwe zvinhu zvatisingaite. Saka uchiona hausi wangu uri waMwari usandichikudza chokwadi. Dauri wangu ndokudzvanyirira. Uchienderei iko kufira pano. Somebody came to me. But man of God, I've got this dream. Can you interpret? That I'm sorry, I don't have the gift to interpret dreams. I got to try you, a man of God, and don't die staring. Although you love me, I will not give that grace. Can I interpret your dream? I remain a man of God. As in a gift, you can interpret my dreams. Ukaenda kuharura panurwa ukabenefita, thank God for that. Bandiri ukaramba uripo unofira mahara. Docas type yechechi yake ndo chechi yadati tigadzire nhasi panapa. Chechi inotenda kuti Mwari unopa nyasha wamunhu dzatisina. Hatingafe kana Mwari wakaisa nyasha panyika. Nemweya yekuti we are failing to swallow our pride. Sachona tine vanhu vakunyepera kuprofita. Ivo siri vaprofita. Vanotya kuti vanhu vangazoenda kwaprofeti. Saka kuti vasaende ndaprofeti. Chiprofita iwe moko. Generation yedu mune nhamba zhinji yemaprofita asingaprofita. Maprofita emwaka wedu mazhinji acho haprofite. Ma titles. Why? They want people. They
feel as if it can evangelist, people go to prophet. As long blessing yako is attached by assignment, don't worry by those who are going to other people. You are doing things for God, not for men. You need to be mature as a believer. I'm sure in every church going to understand. And you push when you go to many of the church. You know, push kwa mwari wacho akabuda. Tuna matamarika ini. Ashindi push utamanchi aninga yenda dete taura nao. Inini manchi? Ndugu nyengetete opinde kwedo zondipa mari wewe. Unene mutaku kai. Ndingatoda mwari aniruko sina kukumbika. Asina time yekuti economy yazo dai kubasa badai akatendeka ndewa ndikatoda. Amatsamure kaende kudzeichi nichi. The concept ya kingdom, a relationship ya mungu na mwari. Blessing yako iri muna mwari. Truly he uses people, but make sure you are not going to be a slave to people. You are a servant of God. And you tell him, what try kuya? Everybody talks about Kabuda Chatra name. Ah, kana. Somebody, anambondi mota ndo vati. Dafunga mushi damoto yangu. Church. That is okay, tora enda. After 2 months, moreover, raise 1-3 vaskana wakatenga imomota and ufamba na izveshi from UK. Vakuru mukandisira mwari amuna zvamaita. Munongonzwa kuti pane imwe. Ati ukaenda namwari ndokuteere. Ukaenda nemari handiteere. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. I'm driving something to a certain man panapa. Church yaDocas is one of the church and not any type of this church in our generation. You don't understand that somebody can be used by God, but that's still among our midst. What we need to do is to believe in the kingdom and you swallow our pride and send the people for another man. As that's why my gifts are now, they are different. Some are evangelists, some are pastors, some are apostles, some are prophets. Ukawanirwonyasha zekuti the whole 5 is in you. Mwari ngakuzwe. Andakuramba kuti pamuonese. But kune vamwe vokuti havana yese. He is a teacher, he is an evangelist. Akaza profita panogona kusumuka maprofita uchiswera muchipinda chechiyo isina munhu anoprofita hamuna chamuna muchiudzwa chemangwana renyu. Prophecy on its own cannot stand. Why? It edifies the church. It does not start, it builds. Kurati church yacho yakatombowakwa something which is the word. Kana munhu awika, you need a prophecy through the prophet of God to edify him. So it's hard in our times. Kuti uwe nomadic machechi vanoti haunakwana ziva chechi yako. Bible rinoti you can have many mentors but one father. Nyaya yekumentwa ndeyekutsvaka knowledge and understanding from all angles, but kune a sense of belonging, kuti I belong somewhere. Ingawani vana venyu vanoita maextra lesson kwete pachikoro pavanodzidza. Kuna umwe mudhara kumaraini andi kupoputirwa kuchikoro kuti ziva chikoro chako. These are natural facts, but they're not going to understand the spiritual things. You can learn something from here. Chonono implement them life even kuchechi kwenyu zvikaita mushi. Donjore kuparidza even mumugwagwa. It's not to win people. One is to win souls. Two is to build the body of Christ. Now, some you are born again already. But why are you standing here? You need a word from God. Not to repent, but to be encouraged. The danger we have in when we start to look for people, we compromise the truth. Next pachibikwa masausage. Dara kaita basa rekurowa vana nebhandi. Vana pane pavachaita meeting beta kurowa takaguta hatisiye. As long mudhara musingabike kuvainda nakirwa. Azvino kuti vana vane musikanzwa mudhara ndiye asiri kuita research yakakwana. Masausage ari kuvatambudzira kuti vasadye panext door apo. Unoafota nekuti bhandi rauri kuvaruwa naro rakaita $6.
The sausage 450. Munazo baba. Send on TV for next. We only TV for next. As long as we not TV. Washaenda. Which means now we should what very wrong. You don't kuona wrong wa baba wako utawasi kuimprove. Ushika pa level ukita ushindo zvinodiwa nevana sezvikita ana vamwana baba. Church in our time, we have kept members and we have lost them. Instead, don't have the full package. It's unfortunate we don't have it all. Bible is shokora mwari wa ifemere moyo wako munyori monyora. Nyangwe mapisare mayaka nyorwa yakakura zvakadaro. Kune rimwe bhuku rinonzi raJude, i1 page. Isaini yekuti unogona kupiwa zvakawanda. Oshaya kamwe ka page anopiwa Jude. Mapisare makana wapiwa zvese. Wadi kungoti Jude achimira kunyora 1 page sure. It's a sign that somebody does not have much, but the little yake is for the better of the kingdom. You can be offended in a book of Jude. No kutu uri book mapisarema. But guess what? That's the plan of God. You need that page to have a complete Bible. There are people not to have kuparidza. I'm sorry. Hakuna singa kuparidza. Nokuti chinonzi kuparidza kutaura zvavanzi naMwari utaure. Brother anenge singa ndi Mwari wacho kupa munhu zvokutaura. Nokuti munhu arikutaura zvaapiwa. Aripo ere munhu anonzi uyu anogona kuverenga news. Kuti anoverenga dzonakidza dzakadai. Vanoverenga news vanoverenga dzavapiwa. Hakupopoti kuti handakungoverenga zvemavhenda ndotaura zvagumbura. News dzawani ndedzemavhenda. Vanhu vanozonitarisira pasi so kuti kana ndangoverenga news ndongoverenga zvemavhenda nebhora chete. Handiti bro zvimwe. A servant of God is like a vessel. Poto haikumbire kuti hadapa ndibikirawo sausage. Ichoice yemuridzi wemba. Unogona kurohwa nemboora mwedzi wese. All right. Church yandaviringa panapa is one of the excellent, the best churches I want to see in our generation. Yekuti Docas akafa, nyangwe tageza chituna, kugeza chituna, kumutse chituna. It's a good thing to do that. But kana pane munhu ane special grace to raise the dead, let's send men to Joppa and bring Apostle Peter in our midst. Peter apinde chechi iyoyi. Akutoatenda zvimwe kuna Ananias somewhere. Ari nzvimbo yaari. I love Paul so much. Tsamba dzake dzainyora kumakereke waigona kuti church yepaEfeso kana kudi that's John kuna Revelation. Ndinokuenda kuna Paul panonyora tsamba kana kuGalatia, tsamba kuvaKorinde. Hapana tsamba yaakanyora achiti uri kuswera muri paVaKorinda. Hapana shoko. Endei kuGalatia, haisi church ibuda ikoko. Wainyora tsamba kuchechi imwe neimwe achitaura the mind of God. Kwete kuseparata vanhu on denominational level. Munhu unoda kuchika Mwari nekurarama with the fear of the Lord nekutedzera maprinciples aMwari more than kubuda chechi yaanopinda nokuti vhina akaibuda riri mupreza so richitwaira mayu. Akataura kwaakafunda so unofunga kuti pane zvaakabuda nazvo. Tatiri pa-PE mudhara apa pakaipa. Ukazobuda ne unoona kutsika-tsika but atiripo. It's not about the church. So Docas, Tabitha, she's dead. Church chaagona is to wash the body and put in the upstairs. But achagama upstairs achienda mugrave. Kana church isina humility na understanding, ndokumbonzwa kuti Apostle Peter is close by. Vakatuma vanhu kuna Peter. Noma invitations anetsa mumakoreni. Munhu angatoprefer kuita unaita rwanda. Unotsvaga vaimbi 30 woita unaita rwanda. Nyika nevashumiri varimo nezvipo zvaMwari zviri munyika medu. Mumwe akafunga unaita anoirova ega. Mose akaudza umwe munhu auza kuti nhamba yevanhu vangu vachatapudzika. Haone kubuildwa kwevanhu pagift yaasina nethe truth yaasina. Anoona kubuda kwevanhu.
yet how to put up with one cash. But we will feel out the greed of the pastor. Because we put this account on Dora. But I was already no computer. So, the woman was only going to find a showman. Advice, Baba. Oh, man, God. I mean, that time. Not me. Not me. Ghana. Not me. We are different. We cannot stand one too. Man, and the rover. So, one was something in the song. What the offering? Open that show. I think you go. Sometimes we do advice. No fun of the talk. So, Tabitha, she's dead. Mamukesa. Love it a process yet very out. Nobody can by news. It's later. Quite a woman on Peter. Don't go to my two. But I two to walk on Tora Peter, don't go some Kazaka. Tabitha will shake a more Peter with thanks to Mawari, highly anointed. But Peter can have wisdom. I know more than the greatest thing which I did. Besides anointing a good monkey, you are among the people who have humility and understanding the kingdom. Nokuti dai vasina humility vaingokuviga because vanosvika kuti mbiri inoenda napita. Tine vanhu vari kutyirwa kuti ndingapa yakaparidza pano avanoenda. Saka chokwadi chine iyeyo nenyasha dzine iyeyo haungofa wakadziwana. Nekuti mufundisi wako ada kuti ufire pano. Chaanogona kusuka zvitunha hamusi. Uchaona kuti tine vanhu vari kubhabhadzirwa vane zvirwere so. Yet Prophet Makadiwa is highly anointed. Ane vanhu vaane on record vaana vatira vakapora. And you are getting over Nekoko, which means to follow Fia Pano. Chechi iri kugeza zvituna. Kushikayanzwa kuti kuna Peter somewhere. Docas akamukana unonda kupinda kwa Peter. You know you are enough power. Kana Peter ane wisdom. Anomuza the greatest power adi kumuka kwaita is the mind of these people surrounding you. They respect other men of God. That's why wasimuka. Which means muna ane greater anointing. Is the congregation yatadza kumutsa munhu nokuti nyangwe yatadza ino understand kuti we cannot bury kana kune mumwe munhu wamwari ari close by. Hazvina basa kuti anamatirwa naPeter. Chakanaka Tabitha must rise again. Ukaita mufundisi ane hanya kuti upenyu hwako hushanduke haakugeze sechituna. You can call for somebody anointed for such a matter. You are facing to me. Makuru kune challenge yamina yandimboigona. But as a servant of God, right? My doctors, they are so professional. Ukatoenda une imwe problem ari dentist wemazino vanokutaiwa ina handiti zvenzeve endai kwakati. Haungobva ipapo uchiti akufunda mahara unofunda one chinhu chete. No madoctor acho is so professional. N'anga kusvika palevel yekuti tinotoda roho. Waenda neimwe challenge nonzwa kuti haizvo handizvigoni enda kwasekuru pano. But mwe mufundisi kuti atienda kuPhD iwo une mari uchipinda neso ungatofira maybe uende nemari yako kensa iyo uchafa nayo muno because remember everywhere unaona ukanoporera ikoko izvitozopia ikwauri ikoko kuti people are being buried every day because we lack a revelation of the kingdom. Hauna zvese une zvizhinji. More does not mean all. Chimwe chinhu chiri simple ichi. More kakawanda. All zvese. Saka pamwe pacho you have more but you don't have all. So can I shock you a little bit? Even Jesu auya, Jesu ndiye Mwari. Wanichiona mama itira anoita zvinhu John chapter 9. Akaenda pane bofu akapfira mate pasi akarizodza madhaka. Akaritenda unogeza kuri Barcelona. Anoritumire kurwizi ari anoporesa. Aiwa chinoporesa haisi mvura ka. Ndi Jesu. Chinoporesa hasi madhaka ndi Jesu. Anoisire munhu madhaka iye ari genuine Jesus. Anongoti tsano receive your sight oenda. But paari kuisa mafu okanya uisa munhu wotoenda kumvura. Ari kuti although I am God, but kune kumwe kwandakadeposita favor yako yekuti you must go there and get it. Ukaramba uri pano unoramba uri bofuna Jesu. Ukaramba uchipinda nesu unoramba wakabroka una Jesu. Nyasha dzacho dzevhangeri rekuti
revelation handina handida kuti handina mwari ndati handina nyasha dzeizvozvo. Kana Jesu achiti munhu enda unogeza andingoti iwe unochienderei kweso ndini Jesu ona. Jesu ari kuti vakuru mukasaenda ikoko nyangwe ndinemi hamuoni. And the Siloam is a simple term rinongoreva kuti to be sent, which means Jesu paari kutuma munhu urizi runonzi Siloam ari kutuma munhu kune chaakatuma. Siloam zvinoreva kutumwa. Saka paakaisa munhu mavhu akatuma munhu kuSiloam akaisa munhu mavhu akatuma munhu kune chaakatuma. Kunoti kune zvakatotumirwa munhu naMwari. Kunoti Mwari wacho haasizokuitira usvika wasangana nevanhu vaakatuma kuti vaite. Can I shock you? Mwari paanoti kuna Adamu, it is not good for a man to be alone. Anoziva kuti vanga vari tu Mwari naAdamu. Mwari akauya kumurume akati hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari tu. KwaAdamu akadi kuti aiwa handisi ega tiri tese. That statement is very strange. Mwari anoti kumunhu hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese. Asi ndichamupa mubatsiri akafanira. Mwari ndokubva vasikira Adamu mukadzi. Kunoti Mwari vari kutoti kuna Adamu, kana uineni kune dzimwe nyaya dzakashota kusvika wano mumwe mukadzi. Hauna kundinzwa. Asi hamuna vakadzi. Imwe irieni ukagone mukadzi wako Mwari haikafi. Saka toda kuti uroori kuti unamate uroori. And iriyo ukashaya mukadzi ukanamata stereki ndirambe chikushupa haiperi neprayer. Haukundinzwa. Ngaine dhipa ipapa. Dhipa. Umbukisa denga iri. So there are things designed by God. They're going to swallow your pride. You can get home. Because I can arrest some of them saying they also learn from others. Amen. So no way. What can you Nigeria? All right. Nigeria. The same question. Nigeria, ukatari kugaende chamwari kamana watu waduinda una mwari here wanaendelea kugana hakuna mwari here asagawe wazi kana chindira chamwari chichosho orati iwe wa uende hauna kutenga tiketi ndege ukaenda but une bhuku kaiwa that's it une bhuku la Miles Monroe. Information you are to build and your ministry you are learning from another man of God who is in America, which means what kind of America through books. I will never read it, but no spell will come up. Because you know what information. Yes, I come on. I'm not you have put the social company back. I don't put teachers. I don't get my page. But I can't go to a shaman ticket to look for the one row. You gender on my page. Evangelist Christ, Rabna type church that are bitter, an open-minded, a kingdom-minded church. Is still restricted by the denomination. You know, what it bitter, half and a block is a jituna. Oh, Yaka is one that you not a case. Who have no resurrection. Saka is let's go, Peter, and a matrimony. Peter, Kawaka, and a matrimony, Kanaka, Peter, no problem. Emu yetu ni emu litapita itese amuke. Takuda wafundiswa ne emu yetu upenyu wako uchinji. Yeah. Gani kutika na uchi kuona muzochinji wako nzawa kusaye ndefila pano. That's witchcraft. Yeah. That's witchcraft. Kuti nikasima kuti yeo. Chipata ara kwanza na watoka ara. Ukashika unemwe kesi. Lonzi wachi dansi. Wenda kukoma. And popo ndi kuti salambakanyore mtu hospital bana. Unato zari they respect each other. Kuti mshonga uya atina. But chipatara akusi kupanduka kuenda kuparenge nyati wa clinical grade lora kuenda kune mshonga wacho akusi kuenda kumwanga kuenda kune chimwe chipatara. Amen. Mara tonyara sitikaone kwa kuno ni makamera awo akuma yoda hidi chikazoone ausi munhu wevanhu munhu wamwari. God can use Philip in the desert. Orekera mbaba titi mu desert. Nokuti yenyu ndeye ku Jerusalem
town. He was baptized by Philip in the desert. Why? He was kingdom-minded. Vangeli umambo asatashimira kwani. Bali wari kuparitwa zvekuti vavituma people to my group. Dana nika isi serious nika unoti kuruwa wazive uya akazodoiso. Ukatsvaka era pamunhu aushaye. Tsvaka kururama muna Mwari uchakuwana. Ukatsvaka mhosva pavanhu aushaye. Ukatsvaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vangeli ndiJesu kuite bishop. Ukatsvaka mhosva pamunhu aushaye. Saka achinzi munhu wofundisa akamunamata kuti Mwari chichamba tiri munhu ane musikanzwa, munhu asikatenderere Mwari. Ndokubva akiya ari panze achinamata kuti musatendere ane musikanzwa kupinda. Mwari ndokubva omupa shoko kuti newe usapinde. Uri mozvo. Unozara kuti kune vanhu vatiri kunongedzera kuti vari kuita zviri nokuti zvinooneka zviri pachena. Your private sins daiaiswawo futi pachena. We are in the same class. Minister Ningi wakaita corruption. You are garden boy wakabama unyenzi. We are in the same level. Saka Mwari upone. Vanomuseka vanhu vawanzwa mupepa. Ukatsvaka mhosva pavanhu aushaye, ukatsvaka kururama muna Kristu kurimo. The choice is yours. Bishop wakadai, mkuru wakadai, profeta wakadai, Ninga wakadai. Moses akanzi taura nedombo vanhu vanwe mvura paMeripa. Akarova. Saka is not a man of God. No. But transfiguration, Jesu akapia ina Moses na Elijah. Yeti Moses ane error. Kutonga ndepa Mwari. Na mata. Bekamu kutonga vamwe na mata. Unachaka Moshe. Jesu akanoti tipei dongi. Tinakupinda nalo Jerusalem. Wakazongoka vhesi kunzi akaridzorera. Ukatsvaka Moshe ushaye. Why? Because Jesus had became man. Because later on, I was sorry. So my time is gone, yeah. Maringa kadai, Matema kadai, Shava kadai, Uyaka sadai. Yeah. I feel pity. May God use me to help you. I feel pity. Sure, unoshika 15 years uri lova uchifarira mafundisi ari kutukwa. Unodiye kuti kweye Mwari wacho inise life yangu yakatukwa. Yatukwa bishop but yangu life inenge yakatukwa. Sure, mfundisi ndodi because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Ndinasanda pinda denga dato zolopinda uko. Saka nyaya dzangu lofora kangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku. Varume kana tisatamakirwa so idanger. Tinonyura takawanda. Somebody's error is not a gospel. Zviziviso. Paringakarwa mukadzi imbavha agone kuparidza zviziviso. Vhangeri ndiJesu anochinja upenyu hwako. Wako unopisa tsitsi unoda Mwari. Wanoita kusainini, you still need God and grace to change your family. Nzara nenyota iri mauri ngaive yekuti Mwari ndigadzirisei. Kwete kuti vasotei. Anani? Iwe una maissues. Kana wanzwa pandaita prayer. That Father correct us, instruct us, and that to correct them. I need God to help me as well. Ini ndichitoparidza ndinotodawo Mwari. So to be frank enough, ukanzwa wesantaura era yangu, sometimes he's correct. But if ever ndaitirwa, he's correcting me. Munyama waino, correct me. Iye ndiye achanyura. Istogadziriswa to improve. Iye hagadziriswe. Anongonyura akadaro. Can we raise our hands? I see church as manikizwe. I need to pray. Father, we thank you for imparting the kingdom gospel to us, to walk in the fear of the Lord. Any denominational boundary that is protecting people from the favor of Peter and leader,
We pray for leaders with humility, who understand the kingdom concept and the mind of God more than a church doctrine or a denomination. Vana venyu vanatapita vari kufa Mwari. Nokuti isi vafundisi tiri kutyati vakanamatrirwa nevamwe vanoenda. We pray for the right church that can send people to bring Peter and Tabitha to rise. Mwari vanhu ngavarege kufa vari varombo kana makareisa vanhu venyu vane nyasha dzekuti vanhu vabude munhamo. Ngavaregere kufa nekensa in the name yekuti handibude pano. Kana Peter ari paJopa, who can pray for those with cancer and get healed. Ndanamatira a kingdom mind more than a church denomination. Ndanamatira the true mind of God more than the mind of people. People are suffering and Peter is close by. But vakakomberedza Tabitha Mwari, they are bitter. They have pride. I pray for the leaders and I pray for the church to have the mind of the kingdom, to appreciate each and everybody sent by God for the purpose of doing the good work of the kingdom. Mazita muzita la Jesu. Amen. Oh, I love